Chato imbo describe mshana. Chato kubatanidzwa kwemhuri mbiri kuti ive one, kubatanidzwa kwemhuri mbiri vanhu vari different vave one flesh. So the first miracle yaJesu kana ichiita nezvemuchato, that's the greatest miracle. That's why yakaitwa the first. Why? Nokuti miracle yaakaunza yekuti vasina kufanira vagone kuwirirana naMwari, vanhu vakaraswa vagone kudzoka kuna Mwari, vave nerelationship. So Jesu chaakainga ukama hwemunhu naMwari. No wonder his first miracle is to do with the wedding. Angangodaro aigona kuita mamwe miracles. I believe in miracles, but kana Bible rati this was the first that Jesus performed. And Reverend described after on the 30th day there was a wedding at Cana. Uchaona kuti iye paakauya panyika akati ndichafa nezuva retatu ndichamuka. Achimukirei on the 30th day kuti aende kunopresenta blood on the mercy seat for God to accept us as his own. Saka kana Bible rati on the 30th day there was a wedding at Cana. 30th day iyo ritori vhangeri nokuti on the 30th day paanomuka ari kumuka kuti vanhu vave neukamba naMwari. Saka uri kuenda the blood to the mercy seat. So 30th day wedding at Cana is a shadow picture. Your wedding ye church naMwari is all about relationship. But pamuchato iwo ndobva paitika a challenge. Wine yakapera. I don't know kuti budget yanga yakamira sei, but zvangobuda ndezvekuti wine yakapera. Wine yapera, mai vake ndokubva vamaapproacha vakati mwanangu vanhu vapererwa newine. Iye ndokutaura mhinduro dzaakataura. Besides kune mhinduro dzaakataura, he performed a miracle yekuti pakana pave newine zvakare. Mhinduro yakataurwa naJesu yekuti woman, why do you involve me? Inotaridza kuti mukadzi wauya to the right person, but haana revelation. Why? Ndokuti Jesu ati my time is not yet. Bible rinoti the sons of Isaac, 1 Chronicles 12:32, were the commanders of Israel because they had the understanding of times. So sometimes the challenge we have as the church or the body of Christ, we don't understand the times. Kana ndichitaura pamusoro pema-times, toda kuti ndibate pamusoro pe-Old Testament and the New Testament. Ma-covenant are two. Do you know kuti isu as Gentiles, we were not under law? Ndanzwa mwati takabviswa kumurawo tikaenda kuGreece, isati nakubviswa ikoko takagara tisina murawo wacho. We were not people of God. Nokuti Mwari haape murawo munhu haasiri kurelationship naye. No wonder vanhu vachiri muEgypt haana kuvapa law kusvika vabuda. Ndopanoti Israel, ndini Mwari wako akakubvisa Ijipita. Pari kuti wako ari kuti you now belong to me, so I have rules for you. So isu as Gentiles hatina kubva kumurawo. Zvototi kutry kupractice law iera. Nokuti pakatointroduced law, you were not allowed to practice. So you wonder tikatadza kupatsanura these times, uchaona tichaita zvitendero zvinenge zvakabata the old covenant, and vachitoita nemoyo wese kune mutambo wematumba, kune zvakaitika zvakati zvirimo mushoko. But when you understand the times, you will learn to separate these things. Isu hatina kubviswa kumurawo, tanga tisina murawo wacho. Asi kuti pakauya Jesu paKalvari takakwaniswawo. So on the 30th day at Cana, after on the 30th day, there was a wedding. Wedding iripo relationship ye church na Mwari. So amai Maria ndokubva vaenda, the mother ndokubva vaenda. Vakati mwanangu vanhu havapererwa newine. Jesu akati my time is not yet. Why do you involve me? But my questions were so much today. I'm sure I will please this same one concerning my answers. But he performed the miracle anyway. Chicha trigger Jesus to perform this miracle. The Bible says, my Maria vakadzokera kuvanhu. Kwete nokuti vanga vatumwa kuvanhu, but vakadzoka by revelation. Kuda kuti chinonzi kutumwa, it takes revelation. Nokuti mai Maria pavakanzi naJesu, why do you involve me? My time is not yet. Ikoba hakusi kutumwa kuudzwa, but vaudzwa izvozvo vakaenda kuvanhu vakati do whatever he tells you.
Sometimes you need the revelation to know that he is sending you. Nekuti pamwe pacho paanokutuma akuti enda ane zvaanotaura zvinoita kuti uende. Saka chona vanhu vachimbovhetana soti wakadanwe rezveshuwa akakushayidzere akakutuma ine wakazodii ukazodii. Chinhu chinonzi calling chiri so deeper. Kana ari Moses akaona pagwenzi pachipfuta, kana ari Aaron harina kupfuta, but both were called. So haugone kumuvheta maringe kuti do you have a dream? Nekuti some were called through dreams and some were called with audible voice. Vachitofamba murodhiso. Just look at Paul. Calling here Paul is beyond my traditions evanhu. Calling here Paul ndiye akateerwa kwete aitevera. Nokuti madisciples aJesu akanzi follow me and I will make you fishers of men. But Paul paenda ku Damascus ndiye akateerwa murwendo irworo akabva anzi ndatokudana to save me. Paul paenda ku Damascus akasingatevere Mwari kuda kuti iye ndiye akatoteverwa. So it's different. I don't know why I'm going this way, but let me go deeper. So mai vaenda kuvanhu vasina kutumwa kuvanhu but vapindurwa kunzi why do you involve me? My time is not yet. Malaria havana kunzwa mashoko iwayo, vakanzwa asina kutaurwa acho ekuti kudi vakaenda kuvanhu vakati do whatever he tells you to do. Ipapo ndo pane vhangeri rangu nasa. Chashota pamuchata apa iwaini. But mai pavaenda kuna Jesu vachiti waini yapera, Jesu haasi kutaura nyaya yewaini, nyangwe anzwa chichemo chewaini. Mai pavaenda kuvanhu vakati do whatever he tells you to do, vanouya kuna Jesu. Jesu oti kudi kutai mvura. Pamuchato hapana kushota mvura. Mvura uchikompare newaini zvinhu zviri separate. Why? Wine is so sweet, mvura iri tasteless. Ukatoona mvura yaane taste haisisiri mvura. Iyo pachayo haifanira kuita test. Chinhu chikaita test chiri chinwiwa hachipedze test. Tinodhila netest ipure water. Ukangoona yaakutapira rato drink, usatomuzwa kuti wapedza kunwa drink unozwa kuti ndoda kunwa mvura. Nokuti test iri meant kudhilwa nayo newater kwete nechinhu chine test. So wine ine test. Mvura iri kunzi vanhu tutai haina test. Chiri kudiwa nevanhu chinhu chine test chinonzi wine. Chiri kushandiswa naJesu kuti vanhu vanwe chine test kumbovatutisa mvura isina test. Kana tichiwirirana kuti Mwari anoshamisa uye panogumira munhu ndo paanotangira. Why as believers in our times pakuti Mwari wacho ukatipa answer inoita kunge iri kutishamisa isiri in line nezvatinofunga, tinofungidzira kuti asati akutipindura. I'll repeat this one. Minduro dzamwari Mwari haakupindure sezvaunofunga. Mwari anokupindura sezvaanoziva. Why? Nokuti vanhu vanofunga neremangwana but Mwari anoziva ramangwana. Ikoko kusiyana kwemindset kunoita kuti upiwe answer yaunofungidzira kuti haisi. No matter for 40 years vanhu vari muwilderness vapiwa chingwa naMwari but kwavari havana kuchiti chingwa, vaiti mana. And mana it means what is this? Kureva kuti for 40 years vachidya answer, they were treating the answer like a question. Izwi kuti mana rinongoreva kuti ichichi. But Mwari akapa vanhu chingwa but vanhu vakadya ichichi. For many years. It took the revelation through the leader called Moses. This is the bread that the Lord has sent to you. So there are times it takes those who are mature to tell people that this is the answer. Although you are still having questions, but God has already answered you. Can I preach this one? I'll repeat this statement. Somebody who asked me in the Papa phone sent, so I'm sure somebody wants to hear this. Can I mudiki? Uno believe my statement yekuti God speaks the right word in the right season. Mwari vanotaura shoko rakafanira mumwaka. Andina kuti zviri wrong, that it's a lower level. I always tell you kuti mukaka isi poison, but munhu anofanira kurumurwa. Apana panishamira chiti mukaka uri useless uite waste setakaunwa, but there must come a time yaunorumurwa woenda kuma solids.
chese chikafu but unofana kuburwa. So pamushoko rinonzi mukaka, God speaks the right word in the right season. Shoko rinonzi nyama, he speaks any word to create a season. That's why Mai Maria vachibata vakaenda kuvanhu vakati do whatever. Whatever is dangerous statement. Mai Maria havasi kuti itai zvaanenge ataura, vati chero. Yeti panguva ino hamusi kuda chero, muri kuda wine. Mai Maria vakati akataura zvine chekuita newine tererai, which means akati wine ataura the right word in the right season. Akati water is the wrong word for season. Yet the wrong word museason nakuti nderake, it created the season that was missing. So somebody is missing me. It takes those who are mature to know that this is the answer from God. Samson was sent by God. Kuenda kunzvimbo yekuti notirane maPhilistines. Akusvika panzvimbo inonzi Timna. Zvanzi wakasangana neshumba ikadzvaka kwaari. Akadhila naye akaibharura into two. Mumwe musi akapfuura akanotarisa mushumba yaakauraya, akaona muine uchi. Ndo wakava food yakamusustaina pajeni yake. Which means shumba naturally inouya kuzodya munhu, but iyi shumba yakauya kuzoita kuti munhu azodya. So it takes maturity to understand that this lion is not against me, but it's for me. That's why I always tell you, as long God is on the throne, the devil will never change the plan of God concerning your life. Kana akatorindisa shumba dzinokupa uchi. Samson are called by God to deal with the Philistines, but he faced a lion. He is right standing with God, calling him, but there is a lion rolling against him. No wonder the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Which means as long God is on the throne, you can still make it. In the natural, looking unto Jesus, author and finisher of our faith. We don't walk by sight, we walk by faith. Atifambe mukuona sinofamba nekutenda uye kutenda kuchuya nekunzwa shoko ramwari. Thank God you are here. Wine yakashota mu life mako. Are you going to accept the answer? Jesus akati you need water, yet what is missing is wine. Wine is taste, water is tasteless. But whatever chaurikuita miss chine taste is hidden in something that is tasteless, that God is about to release into your life. Saka uchiona vazhinji vachide mwari na nhasi asati andipindura. Mwari anopindura kungoti auzive kuti anopindura sei. Kana kuti dzimwe nguva une mapinduriro unoda kupindurwa nawo. Ndisati ndamachiwa ndiri mupfana, ndaiti ndikavimba musikana akati hazviite siyana neni, ndaisiyana naye. Ndakazoudzwa nevakuru kuti hatanga abvuma. Ndonozoti saka mukuramba kusikuramba nani, kukila time, anobvuma time. So you need experience and maturity to understand such these things. So kana mu naturally zvakadaro, spiritually you need to understand kuti kana wine iri missing, water can be used. Atisai Jesu ada kushanda newater nemvura iri tasteless. Ndo pane kukudzwa kwake. Nokuti akashanda nechinhu chine potential, you think he's taking advantage of that thing. But akashanda nechisina potential, you always talk about grace. Man of God, God bless you. God bless you. That's my brother there. I'm sure I've been to Mutare a few weeks ago. Yeah, that church. So hear me very well. Answer ikudiwa pakana is wine. Formula ikushandiswa na Jesu is water. So which means when you are not mature, God is always out of topic. So uchiona na naso kuti Mwari hana kutipindura. Zvataida hana kutipindura. He is always out of topic. Why? Because you don't know what he wants to do. Jacob Mwari vakamuimbisa kuti ndinewe pabheto kwese kwauchaenda. But paakanopinda mumba maLabani, akuda kuroora waanoda wacho racho, akapiwa Leya. Yeti munhu ane promise yekunzi ndinewe kwese kwauchaenda. Ukatarisa aida Leya, aida Rachel for one reason. She was more beautiful than Rachel. Which means he was judging by sight. Understand me very well. Answer. Life ma Jacob.
iri kunzwa naMwari ndeyekuti even paari kuroora wacho waanoti haadi. The plan of God is still involved. Why? Ukatarisa anonzi Rachel wacho ndiye anotipa Judha. Judha ndokunobva the lineage yaJesu anotiponesa, which means Jacob paanga asingade Leah anga asingade answer nokuti Jesus is. Saka zvina Jesu zvine mhinduro haazvide. Why? Nokuti naturally haisiriyo mhinduro. Aitarisira a better family through Rachel. But Mwari vachitoziva kuti the best you need is Jesus. Saka the lineage inotipa Jesu kana iri yekwa Judha, Judha achiberekwa naLeah. No wonder Rachel wanga asingade Leah. Why? We judge by sight. Izvo ndo zvari kutotaura sokuti zvataitarisira zvisiri ndo zvaitarisirwa newe. God will never answer you nechinhu chine potential. Why? Nokuti his grace and his mercy and his ability haadi kuti vanhu vamurobe glory yake. Mwari haadi kushaya glory nevanhu. Mukangoita munhu wamunoti uyu ndiye anokwanisa, Mwari anoita kuti asakwanise. Kuita kuti akakwanisa Moses was chosen to be a spokesman, yet he had a problem in speaking. Inda Mwari anenge achida pasina potential pane problem. That's where his glory is hidden. I'm talking about God, not man. And sometimes ukatarisa life ya Jacob paakaroreswa wacho waanga asingade, pane zvaiitika kuti waasingade wacho ndiye ari kubereka, waanoda wacho akauya mumba haasi kubereka. Waida akangobereka only 2 boys, Benjamin and Joseph. The rest vanateri vakabva kumukadzi asiri kudiwa. Kunoti pamwe pacho hatidi zvakawanda, tinoda zvishoma nokuti pfungwa dzedu ishoma. Mwari akutofunga zvizhinji, uri kutovarira pane shoma ipapo. Asiri kudiwa anobereka zvisingaite, anodiwa pane basa, panotoda minamato. So Mwari akakupa answer through a way yagara uchitisuspecta uchitarisira zvapachena kuti he thinks like you. Kungoprova kuti hafunge sewe, anoende wrong side baba. Imi kana tichiwirana kuti Mwari anoshamisa, haashamise nyika chete, anoshamisa munhu wese, even mabishop. Kana tichiwirana kuti Mwari uyu anoshamisa, anofanira kushamisawo nesu. Which means ma-answers ake akatakura character yekushamisa. Ndozvakapa Bhatimeo kuziva kuti answer yandapiwa yahashi Mwari. Nokuti Bhatimeo paakati mwanakomana waDhavhidhi ndiwaneyo nyasha, inzwi reyongoni, pane vanhu vakauya vakamuti nyarara. Zvaiita kuti anyarare nokuti he was blind. Aikona kufunza kuti pamwe ndiye adavira ko aonezvo. But chakapa Bhatimeo kuramba achiita nharo iye asingaoni, akanzvera the kind of answer. Akaona kuti wandiri kudai nini mwanakomana waDhavhidhi ane ngoni. Saka answer yake inotakura kakwaitike ngoni nenyasha. Ukanzwa munhu anoti nyarara muna ngonu mahasi. So pakana pakava ne shortage ye wine. Pakaita problem yekuti chinodiwa chacho ndo chisisipo. Thank God. Anonyanyodiwa ndiye anga aripo. The problem we have in our times ndeyekuti chacho chatinoda ndo chiripo. Watinofanira kunyanyoda asisipo. Zviri nani kuti wine iperi Jesu aripo, pane kuti Jesu aripo wine apo. Just understand the truth. Chinonyanyodiwa pamuchato apa, vanhu vaifungidzira kuti wine gamba ndi Jesu, nokuti Jesu wacho kamunzvera kuna John 15 anoti ndiri muzambiringa wechokwadi, and wine yacho inotobva mumavines, iye anonzi the true vine. Which means vanhu pavakashoterwa newine, wine yanga isina kushota nokuti wine yanga iripo, but as a person. So which means whatever you're looking for is in Jesus as a person. So mai wake vakaenda kuvanhu, havana kutumwa but vakaenda kuvanhu. Kuti chinonzi kutumwa chiri so dangerous. Zvekuti vanhu vanofungudza kuti havana kutumwa vakatumwa. Iwe unofungudza kuti munhu kana achitumwa anonzi enda, ndo zviri natural. Mai Maria havana kunzi endai munoudza vanhu kuti itai zvakati. Vakamwanzi, woman, why do you involve me? My time is not yet.
nemashoko iwainenge rafuyo ndovaudza kuti kutumwa ndokuenda kuvanhu vakati do whatever. Ndakati that revelation is very dangerous. Mai Maria dai vasina revelation vaiti itai zvaanenge ataura. Pachirungu chati whatever he tells you, kureva kuti as God he is allowing you to say whatever. Nokuti samngari mu whatever yake ndomune something that you are looking for. Somebody's not hearing me. Do whatever he tells you. That's a dangerous statement. Nokuti fangita chero zvaataura kana pashota wine. Tofana kuita zvaanenge ataura zvine chekuita newine. Kurekuti akange out of topic achada. No wonder Jesu paataura ati why do you involve me? My time is not yet. Why is it that one? My time is not yet. My time is not yet. I put as long people tell God what to do. It's the opposite. Vanhu ndovatomwari wacho nokuti umwari kutaura vanhu vachiita kunamata kuita notaura mwari. Saka Jesu anoti kana vanhu vakabada kunamata musandiise munyaya. Kunamata kuita zvinotaura mwari ndokunonzi kunamata. Handitaura munamato, ndiri kuti kunamata. Kunamata kuita, action is doing what God says. Munamato kutaura na mwari. Kunamata kuita zvinotaura mwari. Can I go deep on this one? Saka uchiona Bible mwari pachake haapindure munamato. Baba, I will mess you up and I will help you. Bosi kana uri mudiki here kandukubatsira chidai anopindura munamato. Kanduka upgrade manje. Matthew chapter 6 verse 6 inoti, when you pray and I pakavanda muvhare door, mwari anoona. Iwo uchitaura iye achita sei? Saka haapindure zvawataura, anopindura chiri kutaura. That's why the book of James reaches the prayer of a righteous man availeth much. That is secret. Prayer is the type of men praying, not the kind of a prayer. Okay, from Matthew 6, John kuti pane paakatanga kuticha concerning prayer. Akatotsura kuti musanamate semaedheni. Anozati maedheni haana mati, but hanzi anoita munamato. Don't pray like pagans. Yet they are pagans, but they can pray. So prayer, dai mwari answer prayer, you end up answering pagans because they also pray. And chakadiscover concerning basinganamate kana vaita munamato, they use eloquent speech, good language, mazwe kuchetera. Makatendeka munoshamisa muri kumsorosoro, iye anozati tsotsi iri. So Mary wabva kuna Jesu neshoko rekuti whatever he tells you, do it. Itai zvaanenge ataura. But mindiro yaangapiwa ndekuti why do you involve me? Ko ishe marambire kuva involved. Wine yapera ime ndimi wine ende pamuchato muripo minana munoigona. Indama akuramba. Jesu haasi kuramba kugadzira nyaya iyi. Ari kuramba kugadzira nyaya kuvanhu vasati vakurecognize saMwari. Nokuti kana vanhu vatuma mashoko ekuti aite something, yeti kunamata kuita zvinotaura Mwari, Jesu ari kuti as long I'm not God to you, I'm not there for you. Ini shoko dorinzwa parinoti hondo haisi yako ndejehovha, harisi shoko remunhu wese, nderevana vaJehovha. Hondo haisi yako ndeyaJehovha, imwe yacho ndeyako. Kana asiri wako hazvimbofa zvakaita kuti apindire nyaya dzako, nokuti Mwari tsika yake haisi yekupindira munyaya dzevanhu. Tsika yaMwari ndeyekupinda muvanhu vachazoita nyaya. But he's not hearing me. Mwari haana game yekuti zvikaoma obva apindira. Kuti Mwari we obva apindira, haadaro. Haadi kuva involved muissue, anoda kuva involved murelationship so he can take care of the issue. Yuri munhu ari right kuti mwoyo wakanaka, but mwana wapa next door ukadzoka kumba nemachips manheru, hausvika uchinoka usati ndaona kamufana machips aya. Munyange mwoyo wako wakanaka unopa wako. Hazviri kuti uri gandanga uri po. Vanongoziva kuti timu yangu first, dzimwe nyika tozodziona idzi. The same with the things of God. Saka Jesu party do not involve me. Haasi kuramba to help people. So uchiona une issue, God can handle it.
but is not involved in it. Because generation yedu we believe mukushandirwa. The truth is, tinofanirwa kushanda shoko racho. Shoko ishoko rinoshanda kana waritendera kuti rikushande. Okay. Mami pavaenda kuvanhu vakati do whatever he tells you. Ndodera chaanoda chekuti iye ndiye anenge achitaura vanhu vachiita. Nokuti chatanga kuitwa pakutanga ndechekuti vanhu vataura kuti iye aite. Taita kuti Jesu arambe kuva involved, anga audzwa zvekuita. But chaita kuti ave involved, ndiye akutaura vanhu vachiita. Saka Maria ndobaziva kuti aiwa haite miracle nokuti mamutuma, anoita miracle nokuti munotumika. It's missing me. Haasi kuzoita miracle nokuti mamutuma kuti waini yapera, achaita miracle nokuti munotumika papera waini. So sometimes challenge yako haisi haire kuti Mwari hagone, inoda kuti iwe hautumike saka hagone. Hakugonere nokuti hautumike. I love Judges chapter 7. Bible rinoti Mwari vachitaura nemurume anonzi Gideon. Paakamuti ana. Zvanzi paakasvika kukemba akanzi vachitaura chiroto. Zvatarota chingwa chebhari, a round bhari loaf, rakunguruka rikapaza misasa. Kare ndaita overrun nyaya iyi kusvika ndazodiscover kuti pane secret hapasi panyaya yechingwa chapaza misasa. Itype yechingwa, a round loaf of bread. Kureva kuti chinoita kuti chikunguruke ishape. Nokuti chinhu chisiri round chidaiso chinotongomira ipapo. Saka panzi nemamidiani ndarota chingwa cheround chebhari chichipaza misasa. Haisi nyaya kuti Mwari vabisa chingwa, inyaya kuti chavarilisa chacho chine potential mura mchiuya. Somebody is not hearing me. Problem uringwa che4 corner but msakunda kupata. God cannot release you, he cannot send you, he cannot instruct you what to do. Because you are not round. No wonder David achida kuraya Goliath wakaenda muriza akatora matombo 5 smooth stones dzinonzi hurungudo. Why akatsvaga matombo ari smooth hurungudo? Why? Nokuti murwizi mvura painoerera matombo achirova namarafu edges anofa, which means ari kuda dombo rakashandwa kuti rishande. Somebody is missing me. Nokuti problem yako unoda kushandisa zvisingashande, ende dombo rakashandwa kuti rishande ndi Jesu akarwa pamuchinjiko ukashanda naye anoshanda. Nokuti iye akashanda basa saka achiku ayayay. Let me go back to this story. So do whatever he tells you to do. Bible over that there were 6 stone jars. According to my ceremonies and my traditions ema Jewish, ndekuti mukashika pamba pemunhu mashanya kana zvichida pachurch, maitora mvura iri mumukombeyo mogeza tsoka, mogeza zvese nemaoko nekumeso, mobvisa dust mopinda mumba. So these stone jars were there for traditional reasons. Saka Jesu paatitorai makati aya mutute mvura, ari kuti my answer will mess up traditions. Is not hearing me. Now sometimes our problem are traditions, just like mukadzi weSamaria pandataura nezuro. Aitoti kuna Jesu takamirira Messiah, but achiramba kupa Messiah mvura. Why? Akaberekwa munyika yakanzi maSamaria nemaJudha adyidzane. Saka Mwari vakatounza Messiah ari muJudha, zvavharana havapone because of traditions. And I'll explain again because wakomana vana kuita she. My traditions are dangerous pa level yokuti izvo zvindichiparidza kudai. Ndakaberekwa musociety ine matraditions ayo. Ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete vangu vairoya, vanga vasikadi kuti mhuri kwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete handivavharire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingodzwa kunzi hasipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true. Do you know there are times that even your enemy can be used by God to change your life? But you know, kuti makango kura mchimbodzwa this one is the enemy to us. Kana kataura chimsoro uzvinzwe. My traditions are not blocker answer. Mukadzi weSamaria ingwa na Jesu akatomirirawo Messiah, but ari kunyima Messiah mvura. Ndiye ari kunyima aiwa.
vakanyimwa kudhara, iye ndiye ari kungoshandisa mutemo wacho. Musamariya nemaJudha haadyidzani. So kumachechi zviriko, takaberekwa tiri mune mamwe machechi atakaudzwa kunzi Roma haisi serious, mapostori haana mate, Seventh Day haisi serious, wachitawa west ndizvo zvadakura ticho. Handina kubvunza Mwari, ndingodzwa ndichikura kuti wachitawa hiti. Handina kubvunza Mwari kuti Zioni iri sei. Aiwa, pandaipinda ndokwavaitaura kuti Zioni haite. So iwayo ma-traditions zvokuti Mwari vakashandisa munhu anopinda Zion to speak a revelation to my life, handibvumi. Even achitotumwa naMwari azviite. Tradition. Jesu pane paanoudza vadzidzi vake kuti kunamata kwenyu, kutenda kwenyu kwasaita semaFarisi, hamungapinde denga. Why do you compare your disciples nevanhu vasiri serious pakunamata, vasiri correct? Yesu ari kuti even kurasika kwavo maigona kudzidza something very serious. Vakarasika kudaro vanonamata 3 times a day. Vari long kudaro Friday kakwana vari kukiya mashopu vachienda kumosque. Iwo unosiya mushando ariko kwakavhura muKristu. Uchitoziva kuti Jesu andiri kunamata ndiye anopa upenyu tiri kuenda kudenga, but mushando wako hakuende kuchechi, kuda profit. Kureva kuti tofanira kudzidza kuva serious kubva kumaMuslim. Vakafunga business inovhara shopi Friday. Imagine uri iwewe kuivharira Jesu neshuwe. Avari kuvharira Muhammad. Muchitoziva kuti Muhammad haana kufira vanhu akafira ndi Jesu, but kwa Jesu kwacho hamusi serious, hamuvhare. We need to learn from them. We need to learn. So the problem ndeyekuti munhu akangonzi enemy yako, you don't think you can learn anything from him. No wonder Mwari pavaishandisa Gideon vakati enda unonzwa chiroto chiri kutaurwa nemaMidhiana. Sometimes your enemies can be a mouthpiece of God to change your life. Make sure urarame ma-traditions, unorarama by revelation. Sandomakurira ndakaita Pedro chechi yakati havanamata, vasi serious, chechi yakati havasi kudai. Ndakaudzwa zvemachechi sterek. Saka so ndichinamata kudai so, ndine machechi andisingafarire. Kwete nekuti vane zvavakandiita, ndakaudzwa. Zavaite. Haisi serious Zioni, hakutamba chaiyo. Yedu ndo chaiyo. Osa tine mama beliefs ende Mwari wacho anopinda yedu ka. Asati mona munhu wekuti ukamudza kuti unonamata as long usingapinde yavo, anokuti usati wapona. Taura kane musavadha wonzi. Okubvunza kuti munopinda chingani. Iwo oti sande nzoti yataure pasaita. Watoura watopowa. Aish. We no longer talk about Jesus. We talk of days and traditions. It's fine. Hear me very well, people. So, family, my traditions edu anataka maka. Mukunamata tine chechi dzatisingade munyika wese. Tautozonzi kana chiri chikwata ichichi akana zvikadi upenyu haunaki. Kwete kuti ndo zvavari, ndo zvatakaudzwa. Even munhu atina kupa chance, hamutomboda kutomupa nechance yacho futi. Because muri kushanda nehistory makatoudzwa kunzi havaite. Can I help a nation here? Traditions are so strong to a level that if God wants to use somebody, as long as you're wrong side, you never think God is in it. You never think so. Why? No, kuti wese ari ku wrong side. Unofungidzira kuti ari ku wrong side na Mwari, yeta ari ku wrong side newe. Do you know kuti Mwari asi ku side kwevanhu? Vanhu ndo vanofanira kuenda ku side kwaMwari. Mwari haite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. People mauzvizive, Mwari hapinde yenyu. Anopinda imimi ndimi munopinda Salvation. Mwari hapinda Anglican kana Zayoji, anopinda vanhu. Saka vane mind yekuti uyu hapinde yedu, saka haana kupindwa. That's wrong. No one vanhu vakaresista kushanda naPaul. He was from a wrong side. But Mwari vamudana for a purpose. We need to pray as a nation. Take a analyze so. Intellectual knowledge. It's why let's put this way. Nyika yakasiyana nekambani. Yakasiyana. Unochitadza mhuri yako nevana 2 kufida. Utanga kujaji ari kumusoro. Ari kuraya nyika nenzara, uri kuraya vana kaiwe. We guys come to be a leader, asi zvekutamba nazvo, we need to pray for our leaders as well. Nokuti kana uchiona munhu achisungirwa maintenance, kuchengeta wako kwete wevamwe, wako.
unati munhu ari dangerous baba newake chaiye unosiyana naye iyo munhu anosungirwa maintenance you try to figure mindset yake hurumende iri kutayo takutokusungai kuti mupe mwana wenyu chikafu takutongokusungai tikarega kukusungai haadyi mfano mwana wako hasi wegovernment ndewako but unotoda polisi kuti adye just imagine how dangerous a man is. It's not easy to be a father. Kungowa murume zvinoita. To be a father is another dimension. That's why mukadzi weSamaria akanzi naJesu inonoshedza murume wako akati andina wayagona kupatsanura nokuti kumba kune munhu ariko but anonzi murume wako pachirungu ndiye husband iye agona kuziva kuti kumba kune main husband asati yako. Why nokuti husband iri after entertainment, men iri after responsibility. Vazhinji mamena mahusband mashoma proof yekuti uri men tarisa mapfekedzera unomuita hauna basa neresponsibility rikangovira tioneiwo uya after ndatopedza. Watonzo so wecheche varume kandeye madhara. Hear me very well, people. Answer yetarisirwa pakana yaifanirwa kuva iri in line newine, but Mary avhura an open door iri more dangerous. Iri toda vanhu kuti vave mature to accept. Do whatever he tells you to do. Kana akataura zvinenge zvisina musoro as long as abva kumusoro ndo zvine musoro zvacho. Maonero edu haasiwo maonero aMwari panogumira munhu Mwari ndo anotangira. So our traditions are very dangerous. Nokuti by signs dai pane vanhu vanga vakafunda vaigona kuti ati mututechi onzi water onzi uyai kuno kulab yo verify nemamicroscope wotoudzwa kuti muwater mune oxygen H2O hydrogen neoxygen hamuna wine. Muwine mune mavines akasvinwa ozodi saka kana ati mutute water hamuna zvamuri kutsvaga muwater. Mwari haakupe munhu ane zvauri kutsvaga maari, anokupa munhu wekuti ukatsvaga iye anoisa zvauri kutsvaga maari. Maybe I'll go deeper unondinzwa. But let me repeat this one. Those who I read the statement. Okay. So kundiwandira. Kana Bible richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Aite challenge ne statement iyoyo. Nokuti ndakatizirwa sanda namata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari tomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys. That statement was dangerous to me. Kusvika ndakaita prayer ndichiti I need a Mwari ndibatsirewo pa statement iyi. Nokuti ndinogona kutomuramba izvo ndikatora akanaka anobva kwamuri. Zviri pachena kuti haana kubva kwamuri ndakataga ndega ndizvo zvandakaona. Iro richiti akanaka anobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa. Woisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. Which means kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wawinaye iyeyo anoita futi pa statement iyo pakuti kudi when you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari. Nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wawinaye akaitwa born again agamuchirwa naMwari ndiye wacho. Statement iyo haifanira kunza divorce kana wane revelation. Nokuti wawinaye akava neshoko raMwari atobva kuna Mwari nokuti kana achibva mushoko ari kutobva muna Mwari wacho. Eve asati aenda kuna Adamu akatanga aonana naMwari nokuti Mwari ndiye vakamuunza kuna Adamu. Mwari chi? Mwari rudo. Kurati mukadzi akaenda kumurume nekuda kwerudo. Maybe zvoda mumusi. Eve akatanga aona Mwari asati aona Adamu. And the advantage ya Adamu iwani. Adamu haana kuroora mukadzi. Haana kupfimba mukadzi kuti azova wake. But akapiwa wake saka asina kupfimba. Mwana kundinzwa. Adamu paakapiwa mukadzi naMwari akatopiwa mukadzi wake. That's why iye pakutaura anoti bone of my bone, flesh of my flesh. Kuda kuti ndewangu abva kunoku.
Ana kubva ikoko. It's bone of my bone, flesh of my flesh. Kuda kuti nyangwa achitanga ari kubva uko patabva panapo. Mwari vamupa mukadzi wake. Challenge yemamarriages edu tinotanga tapimba vakadzi kuti vazotida. Adamu akapiwa mukadzi anomuda. Isu tinotozovapimba kuti vatide. Zonzwikere. I don't know why I'm going this way. Maybe I need a day to teach on Adam the marriage. Church, just control that. Help me very well. Answer is not wine, it is sweet. Process utarwa na Jesu, it is tasteless. But ivanu chakaitika ndikuti pavakaita obedience to the word, vakawana wine. No matter zvatana zvoimvura zvina test, as long we fear the Lord, and the Bible says, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu, vakazvinini vakasiya zvakaipa zvavo, vakazvininibisa vakatsvaga chiso changu, ndichapodza nyika yavo. Kunati anosota nyika ndimwari. Anogadzira nyika ndimwari. Ukatotrasta munhu kuti agadzire munhu anenge iwewe. Asazoti munhu anenge iwewe. Rega ndikupe example. Kana uchichema kuti vanhu vanotorana mabasa, paukama hwavo tinoshaya mabasa, vamanager ari kutora hama dzavo, iwewe iti pamanager toona kuti unosiya dzako here. Ndopachona kuti munhu anenge iwewe. Totoda munhu ari munhu kani. Vangotorana paukama kumabasa acho, isu takapasa tikushaya chance. Iwe chiitwa manager utore vatorwa tuone. Uende kumusha kuweekend kunzwa kuti madhara anoti kudii. Uziya pano wako 8 usingashandi kuchiwesho. Chitora vatorwa kuti ndikuita zviri pamurawo. Iwewe manje. Unotoda Mwari. Iwewe unenge inini. Unoda hama dzako. So if your trust is in men, it's dangerous. Because man is like you. Usa expect munhu kubehave sengirozi munhu. Even ngirozi made up. The devil was an angel. So if your trust is in men, I'm sorry. It's disappointment after disappointment. And my strategies are dangerous. Are principle to skapa level. Yakuti zvinhu zvakaoma kudai soka na mabasa akawanikwa. Munoitwa interview. Ambota zvakaoma chingopinda yako mari wakuzesa, yo wakudriver marora. Ucharamba uri rova kusvika wako. Nokuti problem yeku Africa, can I talk about Africa? Ku Africa vanhu vanoda mabasa. But avazivi mabasa. Zvinotanga chi? Akusi kutsvaga basa. Kuva nequalification yebasa uzoritsvaga. My problem yako ntanga nekutsvaga basa racho usina qualification. Uri murenji yeyo anonzi reserese, ara. I'll repeat. Danger yeku Africa ndeyekutsvaga mabasa. Tisina kutsvaga kuziva basa. We believe kuti poverty inofana kuti leader pa job. Yeti chinoku leader pa job qualification. Ameno kana chitorwadzwa kumbero. Nokuti ukaita rekutsvaga usati wariita inonzi reserese ari badari. And ndori nonzi work hard, kwete work hard. Work hard haina mari. Kunzi ari workshop ne ari office. Ari mu workshop anogona kunzi tea time na 10. Ari mu office chero nguva. Nokuti I work hard. And kana ukona munhu paanoberekwa ntanga abuda musoro asatatsika pasi. Mwari wakuti afamba mfunga. Tiri kuda work hard panyika. My ideas, the mind rules the earth. To these people. So panguva yese kutambudzika, hauna basa rawakadzidza, waingomirira mabasa. You are dangerous. Sorry, it's more like an insult. Africa, it's more like an insult. David, usati wafesa Goliath, sharpen your skill. Why? Nobody your skill will become a testimony that will give you strength to stand against Goliath. Sawakanzwa David achiti ndiri kumakwai kunzvimbo kwokuti haombererwe maoko hakuna basa. Kurati munzvimbo yekushayiwa basa wauraya zvingani, waita kadhigiri kapi, wafundei, hapana, wakamirira kuti zvinake. You are dangerous. Sorry to tell you this, but this is the truth.
Sometimes kubayana majekiseni kuri right. Usambona munhu akaenda kuchipatara achitakurwa achitadza kufamba so. Chiremba anoti mupe majekiseni kana 8. Ega ari kutorwadziwa panoziva kuti kurwadziwa kwakuda kurwadziwa futi. Kuti aite musha ada kurwadziwa stereki. Saka ungobayana mbichana so. Shuwa makore esa unga wakamirira basa. Unaita ripi? Hapana. Ndakamirira mabasa. Uneshuwa kana ndiwo uneshuwa. Salati kumakamba noti shuwa mwana makatambura pinda yako man. Yo wa engineer. Yo wa director manga makamirira. I'm sorry. I don't know why I'm going this way. Hear me very well, people. Preaching is to empower people. Preaching is to empower people, to correct people, to strengthen people. That is preaching. Anyway, all right, I believe in miracles and prayer. If I pray for you today, waringakuwanire nyasha wanabasa. Chichakupa level of faith, a type of knowledge in you. Nokuti kana ndikakunamatira sei, achite kuti upinde mZBU. Oti ndipewe office akomana mfundisi wa declare, aupinde. Akuda nditaure kuti iva engineer kubva iko zvino. Wega unondibvisa roko kuti ana anchiboda uri serious mfundisi. Unoziva kuti mfundisi power munaro but pa engineering apa. Paida oinina. Munamato wenyu uri right but paida kufundawo kwangu apa. I believe in miracles. But the truth is, we need knowledge on the ground. That's why we are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth. We must acquire knowledge from both realms, earthly and spiritual. Nganga iri kupandu mshonga kutamba bora chigoisa achita mazimari. Inodi kungotamba iyo. Inotoza kuti bhora racho rinozodawo kuchesta nekuhedha. Manje kana ndakatobhenda zvakavharana. Iwe, the truth inopedzera kupedzera. Paul ndo parikutsanya. Anointing oil wakazora inoita. Beti yakadzorwa pasingaite. Psalms 23. Wakazodza musoro wangu namafuta. Mukombe unofashuka. Tese tinoda overflow, tinoda increase. Kufashuka kwemukombe. But the secret is, he anoints my head. What is head? Knowledge. Wisdom. Izvo zvikuri kupisa wodhamabeze udeclare kuti Ishe ngaatengwe. Mwari waunonamata ndiye anonamata wana unofuta wodati watenge. Mwari anovakwenya kuti kwapisa musiyei. Ko vanhu vachine iwe uneshuwe. Vanhu vacho nekuti waugaye. Unonamata stereki. We are not heavenly minded to be useless. No. So Jesu answer yake pakana. Ati tutai mvura muzvirongo mupe mukuru wemutambo. Mvura yaifanwa kututua muzvirongo yanga iri traditions. They were there for ceremonial purposes. But Jesu paanoti tutai mupe mukuru wemutambo anwe. Ari kuti my answers most of the times they mess up your traditions. Takaberekwa musociety nema traditions isusu. Ndakatokura ndichifunza kuti kuprofita ndikumaapostoli kai. Nasikazoti is the gift of the Holy Spirit. Ndatori chipo chechurch yeapostoli. Chikandazoriverenga kuti aiwa muri kuangirikeni mungu natoprofita. Na nhasi kuti anototi angirikeni haiprofite. Those are traditions dzano. Manje angirikeni haiprofite tichatonzvenga toenda kusoo. Muri kunzvenga muchinoitirwa zvinoitwa kwenyu. Kungoti kwenyu makabatwa netradition. Nokuti anoti in the last days I pour out my spirit upon sons and daughters. Anokuti upon apostle kana Zion kana Anglican. I will pour out my spirit upon sons and daughters and they will prophesy. Kuti muri kunotsvaga chinhu chinowanikwa kumareni kwenyu. Why traditions have denied you access? Ndichitoparidza kudai une chechi dzaunogona kuramba ndikataura ndoendopinda. Why? Nokuti by tradition Methodist haiparidze, Anglican haiparidze, Zion haiparidze, maapostoli wese. Wachitawa haimire ichirova inokutaimira pakona. Unotota matraditions ariko. Zvorikuona ndichirova so ndikandopinda kuwachitawa unoti anoenda kudaro so. Those are traditions. But shoko rinoti kuti go ye therefore. Zayoja here. Believer. Go ye therefore and minister the word. Zvaiudzwani mabelievers kwete zayoja ine FM. Iri bhuku ndere kingdom harisire machechi. Traditions have denied you access to the things of God.
toda kunamatirwa tinotonzvenga kwedu toenda kune dzimwe dzinonamatira. Why? Nokuti wedi mufundisi akati atiti zvemasprayer una uchinamatire pachako. Pana kamboinzwa tradition iyo. Let's put it in such a church. Then ngatisomuke tinamate twanza ipapo munhu wamwari atidaro. Yedu aidaro. Yetu tukadzoka mushoko kuGetsemani. Jesu akaparidza kanga 3 times kuma disciples ake. Iye aripo. Mukai munamate. Haana kuti dhara riripo. Zvakakavwa. You are under the anointing. Ngati munhu ngamukarowe prayer. Nokuti ukasaita prayer uchamhanya nyaya isiri yako. Ukatozvitarisa muGetsemani aida kubatwa ndiJesu akatiza ndiani. Ukasangoita prayer unomhanya mahara ndikutaurira. Vasiri kutsvagwa ndo wakatiza. Iye ari kutsvagwa ari ready to go to the cross. But Mark unomubata. James unomuona. Peter wese. Peter atize. Anoteera kuti arambire mberi. Noona dziri musaidi sokunzi mumwe wacho imwe type inowanikwa kuchechi kuti airove inonyanya kuzoramba zviri kuparidzwa. Kana pano haashote kungozoona kuti hapasiripa izazisi haashoti ndiandotanga kuuya mweya waPeter. My time is gone. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us, empowering us for the glory of your name. Mwari wenyasha, allow us to do whatever you tell us to do. As a nation, as a church, as fathers in our families, help us to do away with traditions and accept your revelation and your answer. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen. We meet again. You can also go on YouTube. This same was there. Facebook Live. We have been recording. We are live all over the world. We are live on Facebook all over the world. So you can just log in and you can get the same one. Or also in the internet, go on YouTube. God bless you and increase you. It's also good to give to the word of God. You give not because Pastor Alupisa sits. I'm not that